Hallo, hello, hello, good people, hello. Hello, good people. How are you? Good evening, good evening, good evening. How are you? Good evening, how are you? Good evening, how are you all? Let us share the live stream, invite friends and loved ones. We are going to talk about, we are praying that the Lord changes our garments. We are praying that the Lord changes our garments. That is our theme for this week. Just invite somebody, invite somebody, invite somebody to the live stream. As we are waiting for others to join, just be praying wherever you are. Just be praying. Pray that God changes your garments. Pray that God changes your old garments. Pray that God changes your old garments. Wherever you are, just be praying. Let us share the live stream in our WhatsApp groups. We are waiting for others to join. Let us share the live in our WhatsApp groups. Invite somebody, invite somebody, invite somebody. Let us share the link in our WhatsApp groups. Let us share the link in our WhatsApp groups.
we are talking about garments. We are talking about garments, and we are praying that the Lord God changes our garments. We are praying that the Lord God changes our garments. So I've got a few scriptures that I'm going to read, and we get into a time of prayers as I give out prayer points. I just have a few prayer points that I want to, a few scriptures that I want to share, and we get into a time of prayer. I know many people may be failing to connect because we are using a different account. But please just share the link in our Hana WhatsApp groups, whatever group you are in on WhatsApp. May you just share the link, and also inform others that they have to request for friendship on this account, so that they can be able to connect to future live streams. Thank you very much. So I'm going to read from Genesis. I'm going to read from Genesis chapter 38. I'm reading from Genesis chapter 38, verse 14. It's a scripture that I once posted Muma WhatsApp groups. Edu patakatanga theme inoe. Genesis chapter 38. Verse 14. Genesis chapter 38, verse 14. Welcome, Monica Shangwa. You've been struggling to connect. Welcome. Genesis chapter 38, verse 14. Inotsi iyo, it says, I shall read. So she took off her widow's garments, covered herself with a veil, and wrapped herself. This is the part that I wanted. So she took off her widow's garments, covered herself with a veil, and wrapped herself. So as we are praying, kuti Mwari vachinje magarments edu, we are realizing in this scripture kuti they are garments anotonzi, they are garments anenge achinzi magarments ema widows, magarments evanhu vakafirwa, magarments evanhu vanotambura, magarments evanhu vakaita so. In this particular case, mukadzi uyo anga akapfeka hembe dzechirikadzi, hembe dzairatidza kuti munhu akafirwa, hembe dzairatidza kuti munhu ari pakuchema, hembe dzairatidza kuti munhu achiri kurwadziwa, hembe dzairatidza kuti haana murume. So in a similar manner, in the spiritual realm, tinenge tine magarments atinenge takapfekedzwa. Though these may be invisible garments, but anenge aripo, you may not see them, but they affect your life, they affect your destiny. They, if these garments, they even affect how people are going to treat you. Pane ma invisible spiritual garments that we are putting on atisingagone kuona isusu, atinogona kunge tisingazive, but achi determine the way people are going to treat you, achi determine the way people are going to talk to you, achi determine nzvimbo dzauchagariswa paunosvika panzvimbo, achi determine post yauchapiwa paunopinda pa organization. Why? Because there are those spiritual garments, those invisible garments that you cannot see. In this particular case, zvirikunzi chirikadzi yakabvisa hembe dzeuchirikadzi. Pane mamwe magarments atinofanirwa kukurura in the spiritual realm. Pane mamwe magarments atinofanirwa kukatanura in the spiritual realm. Magarments ekuchema, magarments ekushungurudzika, magarments eurombe, magarments ekudzungaira, magarments anotikonzeresa kuti tirejectwe pese patinenge tasvika. I don't know if I'm ministering to somebody. I don't know if I'm talking to somebody. But there are spiritual garments that we are putting on are not determined the way people treat us. Ndakapa example when I introduced this theme. Ndichiti wakaenda ku hospital. Those who have been to hospitals, kunana parere nyatwa, kugomo, wherever you have been, wakaenda pa hospital. How do you tell that this is a patient?
How do you tell that this is a visitor? How do you tell that this is a general nurse? How do you tell that this is a matron? How do you tell that this is a doctor? You can differentiate and distinguish those people by their positions, by the way they are clothed. Unogona kuziva kuti uyu ndi nurse, ndi general nurse, nekuda kwe uniform ya akapfeka ne badge ra akapfeka. Unogona kuona kuti uyu ndi chiremba, nekuda kwe hembe uniform ya akapfeka ya chiremba, nezvaanenge akatakura zvinoratidza kuti ndi chiremba. Unogona kuona kuti uyu murwere wepano pachipatara, nekuda kwe hembe dzevarwere dzaanenge akapfeka dzinoratidza kuti uyu murwere. In the same manner, even in the spiritual realm, tine nzvimbo dzatakaenda dzekuti even up to now unoti ukagara pasi unozvibvunza kuti but kwese kwandinoenda this is how people treat me, but kwese kwandinoenda this is how people address me, but kwese kwandinoenda ndinosangana nerejection. Why is it like this? It is because there is a garment that you are putting on that you cannot see. There is an invisible garment of rejection that you are putting on that you cannot even see yourself. So when we are praying that, oh God, change my garments. Atis kutaura kuti mwari tichinje hembe idzi dzatakapfeka dzinoonekwa nevanhu. Tirikutaura kuti mwari chinjai hembe dzinotiita kuti nditreatwe matritirwo andinoita. Ndichinje hembe dzinoita kuti vanhu vandione semaone ravanondiita. Ndichinjei hembe dzinokonzeresa madisappointments muupenyu hwangu. Ndichinjei hembe dzinokonzeresa delay muupenyu hwangu. Ndichinjei hembe dzinokonzeresa rejection, failure muupenyu hwangu. Kune many different kinds of garments. Just like in the example yandapa, yekuti unenge uripo pachipatara, but you can talk with this is a nurse. So iwewe kwese kwa unenga uchienda, people can tell and identify you in the spiritual realm by the garments that you are putting on, those invisible garments that you cannot even see, those invisible garments that you even people cannot see with their physical eyes, but spiritually they react to those spiritual garments. So, tukutaura kuti this week we are praying kuti mwari ndichinjei hembe dzandakapfeka. Change my garments. I'm going to talk about different kinds of garments, but today I only have a few scriptures that I want to share. So, garment ratatanga kutaura. I garment raitaridza kuti mudzimai uyu ichirikadzi. Izvezvi muma communities atinogara, there is a certain way yekuti ma widows anotreatwa nayo. Kuma church mazhinji ukaenda, ma widows anofesa rejection, anofesa ma false accusations. Ukange uri widow muchurch unenge uchinzi unotitorera varume vedu. Ukange uri widow muchurch wakutonzi inzenza yauya kuzotsvaga varume vedu kuchurch. That is how people identify you. That is how people are going to react and treat you. Ipese paunenge washika nekuti wakapfeka hembe yeuchirikadzi. In some instances, unogona kunzwirwa tsitsi, vanhu vagoda kushamwaridzana newe, kuti vakunyaradze, ndo vanonamata mumweya nemuzvokwadi, vari kuti chokwadi amai ava vakapfeka hembe dzinoratidza kuti vakafirwa, pada vane zvavanoda kuti vabatsirikane nazvo. That is, you are treated differently by different groups of people because of the garment that you are putting on. But scripture iri kuti, ndokubva abvisa hembe dzeuchirikadzi, ndokubva abvisa hembe dzaiita kuti vanhu vamutrite sechirikadzi. Saka zvoreva kuti kana abvisa hembe dzeuchirikadzi, kwaakuenda haachaonekwe kuti ichirikadzi. Kwaakuenda haachatritwe sechirikadzi. Ukaverenga uchidzika nayo nyaya iyi, uchadiscover kuti abvisa hembe dzeuchirikadzi ane dzimwe hembe dzaakapfeka dzinoidentifya vanhu, a particular group of people. Abvisa hembe dzeuchirikadzi ari kunopfeka hembe dzepfambi, ari kunopfeka hembe dzechifeve. Apfeka hembe dzechifeve, she is now identified as chifeve. Vanhu vakumuapprocha vachiti vari kuapprocha chifeve. Ndopano approachwa nate zvara vake vachifunga kuti ipfapiwo zvayo iri kutsvaga anoikecha.
So uchaona kuti kuchinja kwe gamendi ra wakapfeka kunoita kuti utreatwe in a different way from the way that you were being treated. Saka patiri kunamata kuti Mwari change my garment. Tine shungu pamoyo dzekuti Mwari kana vanhu vanga vane maonero avanga vachindiita, kana vanhu vanga vane mabatiro avanga vachindiita pandinenge ndasvika, pamuchabvisa gamendi randakapfeka vachachinja maonero avanondiita, pamuchabvisa gamendi randakapfeka vachachinja matritiro avanondiita. Because chirikadzi ichingobvisa gamendi reuchirikadzi yakatotanga ichipfeka gamendi rechifeve, ichipfeka gamendi repfambi yakatangawo kuonekwa sepfambi. Vaiitreata sepfambi, vaiiapprocha sepfambi. But chandiri kuda kuti uvhure maziso ako uone ndechekuti patiri kuti change my garment, tiri kuti Mwari change my garment and replace it with what? Because when we pray we have to be very specific. Tikati Mwari chinjai garment rangu, uri kuda kuchinjwa garment repoverty wopfekedzwa rechii? Tikati Mwari chinjai garment rangu, uri kuda kuchinjwa garment reshemu wopfekedzwa rei? Because garment unogona kuchinja, but rauchapfeka racho ndo richadetermine kuti vanhu vanokubata sei, ndo richadetermine kuti vanhu vanokutreata sei, ndo richadetermine kuti upenyu hwako hunochinja huchienda direction ipi. Iera kuti chirikadzi yakabvisa gamendi reuchirikadzi ichinopfeka repfambi, ichinopfeka rechifeve. Iye chaida mwana, chaida mwana ndamurume wake anga afa asina mwana, ndokubva apromiswa kuti baba munini kana vakura vachakuroora vokuita mukadzi. But paakaona baba munini vakura asiri kuvapiwa kuti vamuroore, anofunga zvekuti regai ndipfeke sepfambi kuti tezvera vangu varare neni ndigoita mwana ane dzinza remurume wangu akafa. Saka uchadiscover kuti patiri kunamata kune vamwe vanhu vachabvisa magamendi vachipfeka mamwe anoshoresa, kune vamwe vanhu vachabvisa magamendi vachipfeka mamwe anosekesa, kune vamwe vanhu vachabvisa magamendi vachipfeka mamwe anovazvidzisa. Ndo pandiri kuti chirikadzi ndokubvisa gamendi reuchirikadzi, but ndokupfeka richifeve. Iwo pauri kuti Mwari change my garment, uri kuti Mwari change my garment vachikupfekedza ripi? Uri kuti Mwari change my garment vachikushongedza nerakaita sei? So patiri kunamata tichiti, oh God, change my garment, you have to pray and say, God, change my garment of poverty mundipfekedze iri, change my garment of shame mundipfekedze iri, change my garment rine tsvina mundipfekedze rakadai. Handisi kuziva kana zviri kubatika pane vandiri kutaura navo. We are also going to read Exodus chapter 28 verse 2. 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 And you shall make holy garments for Aaron your brother, for glory and for beauty. And you shall make holy garments for Aaron your brother, for glory and for beauty. Iyo iscripture yega yotiratidza kuti kune magarments anogona kungogadzirirwa glory, kune magarments anogona kungogadzirirwa beauty, kune magarments anogona kugadzirirwa honor, kune magarments anogona kugadzirirwa favor, kune magarments anogona kugadzirirwa respect, kune magarments anogona kugadzirirwa appointments instead of disappointments. So zviri kunzi wozosonera Aaron brother yako magarments, but these garments are going to be garments for glory, these garments are going to be garments for beauty. So pauri kunamata uchiti, God, change my garment. Namata uti, Mwari, change my garment. Clothe me with garments of honor. Clothe me with garments of glory. Clothe me with garments of beauty. Vasikana vangu vema Ruth, you need this prayer. Vana mai varimuma marriages arikuvava, you need this prayer. A garment for glory and a garment for beauty. Yekuti even murume wake anga achimbota akakutarisa anoona chitiki dima, anga achimbota akakutarisa anoona zigadzi rakashata, paanoku
kutarisa wapfekedzwa garment re glory, garment re beauty, anoona kubwinya. And when you are clothed with a garment of glory, when you are clothed with a garment of beauty, favor becomes automatic. When you are clothed with a garment of glory and a garment of beauty, favor becomes automatic. So patiri kunamata, I want you to pray and say, oh God, clothe me with garments of glory and beauty. In places where I've been facing rejection, in places where I've been reproached, in places where I've been facing shame, clothe me with garments of glory and beauty. In places where I've been facing disfavor, nzvimbo dzandai tarisirwa pasi, nzvimbo dzandai rambwa, dzandai semwa mari, clothe me with garments of glory and beauty. Unoziva pane pamwe pekuti unogona kugara ugotanga uzvibvunza kuti asi ndamboita sei, ndakaenda kubasa vanondivenga, ndakaenda kuchechi vanondivenga, mucommunity mandinogara chaimo chaimo vanondivenga. Ugoti pane vanhu vari pano vekuti even right now ndichitotaura uri pakutozvibvunza kuti asi Mwari ini ndakamboita sei, murume wangu chaiye chaiye mumba anondivenga, maneighbors angu chaivo vandinogarisana navo vanondivenga, kubasa chaiko chaiko vanondivenga. Ndakaenda even kuchechi kwandinotarisira kudiwa nekugamuchirwa nevanhu vanondivenga. Ndinombovengerwa chii? Nyaya haisi pakuvenga chete mudikani, nyaya iri pa garment re rejection ra wakapfeka. So pane vanhu vari pano vari kufanirwa kunamata kuti every garment of rejection upon me catch fire right now. Pane vanhu vari kufanirwa kunamata kuti every garment of disfavor, every garment of dishonor, every garment of disappointment upon my life, I command you to catch fire right now. Ndinorambirwe ikwese kwandinoenda, ndinosemerwe ikwese kwandinoenda, I command every garment of rejection to catch fire. I command every garment of disappointment to catch fire. I command every garment of disfavor to catch fire in the name of Jesus. Chimbona mata umboita hasha, upinde mu prayer room patinoita midnight manero anasi, kuti Mwari bvisai garment rese rinokonzeresa kusema, bvisai garment rese rinokonzeresa kuvengwa nevanhu, bvisai garment rese rinokonzeresa kuti ndisagamuchirika kwese kwandinoenda. You know, when you are clothed with a garment of rejection, even interview chaiko ukaenda uchitotaura zvinhu zvine musoro uine maqualifications ese ari kudiwa, unoona munhu ane maqualifications ari pasi pako achitorwa iwewe uchisiwa. Why? Because there is a garment that you are putting on risiri kudiwa. So tonight we are dealing with garments of disfavor, we are dealing with garments of shame and rejection. I want you to pray as if it all depends on this prayer. Uchaona kuti ukanamata prayer iyi uchirevesa, kwese kwaunenge wakuenda unogamuchirika, kwese kwaunenge wakuenda unodika, kwese kwaunenge wakuenda unoremekedzeka. Wakamboona here kuti kune vamwe vanhu vekuti makashika panzvimbo, mune nzvimbo dzamunogadzikwa kugonzi apa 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 mupasiye, pane vanhu vachauya kuzogara ipapo, iyi tebho iyi musagara, pane vanhu vachauya kuzogara patebho iyoyo. Wachiwambozvibvunza here kuti Mwari, ivo vanombogariswa pamatebho iwayo ndivanani? Ivo vanozombogariswa pamacheya iwayo ndivanani? Those are people who have been clothed with garments of honor. Those are people who have been clothed with garments of favor. Those are people who have been clothed with garments of glory. Kwese kwavanoenda, it is the glory that is seen. Kwese kwavanoenda, they are favored. Kwese kwavanoenda, they are honored. Chimbona mata kuti Mwari, I want to be such a person. Chingondi kufekedza iwo garment rekugamuchirika, garment rekuremekedzeka pandinenge ndashika. Sometimes ugotouya iwewe uchisumudzwa kunzi tokumbirawo kuti musimuke, pane vakufanirwa kugara pamakagara. Tokumbirawo kuti mutipe plate yamanga mapiwa, pane vashaya plate.
Have you ever experienced that? Ndikuda kuti unamate kuti Mwari, clothe me with garments of honor, clothe me with garments of glory and garments of favor. Ndigamuchirike, ndidike pese pandinoenda. Even ndakaenda ku interview, let them see your glory. Even ndakaenda ku interview, let them honor me. Even ndakaenda pakambani kunoshanda, let them honor me. When you are clothed with garments of dishonor, even pano promote wavamwe vane ma qualifications atori pazasi pako, iwonogona kusiwa. Iwotori ne ma qualifications ari nane kudarika ivo, iwonogona kusiwa usina kupromotwa, iwo vachipromotwa. Wona muna waku ya Queen Box Evangelist, zvirikuitika kubasa kwangu, vanhu vato promotwa, vanhu vato receive ma promotion, but vatori pasi pangu, vatori ne ma qualifications ari below me, va promotwa, but inini ndasara, chii chirikuitika, garments of dishonor must catch fire. Pano itwa honor vamwe newewo, you should be honored. Pano favor vamwe, you should also be favored. And kuziva, if I'm ministering to somebody, if I'm talking to somebody right now, I need these prayers. I needed this message. Umbopinda mu prayer room uine asha kuti Mwari, change my garment. Clothe me with honor, dignity, favor, glory, beauty. Mubvunzo wangu, ndandiri kuzvibvunza, ndikati kubhuku ra Esther, vasikana vakasharwa vakawanda, and vese vanga vaine something in common. Vanga vari ma virgins vese. Hapana arikunzi anga asiri virgin pavasikana vese vakasharwa. Vese ndokunge vari muma conditions akafanana, vachigeza nekupfeka. But mubvunzo wangu ndichi namata about garments, ndazvibvunza ndikati Mwari, what was so special about Esther? Chii chakanga chakamusiyanisa nevamwe vese? Why was she selected from the rest? Why was she picked among the rest kuti ave the queen? Mindiroyoti, because she was clothed with garments of favor. Anga akapfeka ma garments e favor. So when you are clothed with garments of favor, you are going to be distinctive and outstanding among the rest. Even makafana na mese, mwine ma qualifications akafana na mese, but chichaku siyanisa nevamwe, I garment re favor wakapfeka. Kupinda mu interview kutaura zvakafanana muri 10. Mune ma qualifications akafanana muri 10. Chichazokusiyanisa iwewe nevamwe 9. Inyaya ye garment refavor rawapinda wakapfeka. Apa I'm just talking to somebody wekuti arikuti even ndakaenda ku interview hapana chinombobuda. Competition yacho inenge yakaoma evangelist. And ikoko uine zvawakapfeka zvakasiyana nezvakapfekwa nevamwe. Not physically, but spiritually. Baba ndakuenda ku interview. Clothe me with garments of favor. Clothe me with garments of glory. Pandiri kuenda ku interview. Let them not hear what I'm saying. Let them not judge according to what I'm saying. Let them judge because of the garment that I'm putting on. The garment of honor. The garment of favor. The garment of glory. Pandiri kupinda mu interview room. Let them see glory. And let that glory place me in the position that I so much deserve. So that is our prayer assignment for this week. That is our prayer assignment for this week. We are praying that the Lord God changes our garments. We are praying that the Lord God changes our garments. So the prayer point, we just have two prayer points. We just have two prayer points for Midnight Cry today. First prayer point, if you can write it down, that's the best. The first prayer point is, O Lord, consume by fire every old garment. O Lord, consume by fire every old garment.
What are these garments, these old garments that we are talking about? Garments of failure, garments of delay, garments of death, garments of reproach, garments of shame, garments of rejection, garments of disappointments. Let all those garments catch fire in the name of Jesus. Let all those garments catch fire in the name of Jesus. Some of you may be asking, are there any garments of death? Yes, they are. If you read John chapter 11, verse 44, you are going to discover, kuti, when Jesus said, Lazarus, come forth. Lazarus, akabuda, akapfeka hembe, dzangadzichinzi, grave cloth. Go and read John chapter 11, verse 44. Zvinonzi anga akafa, akabuda, akapfeka hembe, dzekumakuva. So, some of us here, takatopfeka hembe dzekumakuva. And kana wakapfeka dzekuguva, vanokuona vari kuona wakafa, vanokuona vari kuona uri chituna. Hapana munhu anogona kuhaiwa for employment iye akafa. Hapana munhu anogona kunzi nemukomana mira ndakuda ndakuda kurora iye akafa. So when we are saying God, let every garment, every grave cloth, every garment of shame, failure, delay, and whatever, let all those garments catch fire. Kune mamwe magarments achatanga kutsva. Kune mamwe magarments achatanga kubviswa pa upenyu hwako. And once those garments are taken off, uchaona machinjiro achaita upenyu hwako. Uchaona kuchinja, kuchaita even the way people are going to treat you. Pawai simple, when they used to reproach you, they are going to treat you with honor and respect. When they rejected you, they are going to treat you with love. So we are praying, let old garments catch fire. Let old garments catch fire. And when we pray, okay, I want you to understand this. When you are praying for a change of garments, there are many things that you are praying for. When you are saying, God, change my garments, you are praying for many things. Chekutanga chauri kunamatira, you are praying for forgiveness. When you pray that the Lord God changes your garments, you are praying for forgiveness. Point number one. Why am I saying this? Let us read Zechariah chapter 3. Let us read Zechariah chapter 3, verse 3 to 5. Zechariah chapter 3, verse 3 to 5. Let us read Zechariah chapter 3, verse 3 to 5. Those with mobile Bibles, please. Chingofambai onini. Zechariah chapter 3, verse 3 to 5. I'm going to read. Now Joshua was clothed with filthy garments and was tenting before the angel. Then he answered and spoke to those who stood before him, saying, take away the filthy garments from him. And to him he said, see, I have removed your iniquity from you, and I will clothe you with rich robes. Let them put a clean turban on his head. So they put a clean turban on his head, and they put the cloth on him, and the angel of the Lord stood by him. Then the angel of the Lord admonished Joshua, saying, thus says the Lord of hosts, if you will walk in my ways, and if you will keep my command, then you shall also judge my house, and likewise have charge of my courts. I will give you places to walk among those who stand here. I'll give you places to walk among those who stand here. This is after the filthy garments have been taken off. So, chekutanga, I said when you are praying for the Lord to change your garments, chunu chekutanga chauri kukumbira kuti Mwari, forgive my sins. Because some of the garments that have to be changed are garments that have to do with your past, garments that have to do with your background.
Zvamakaita kumashure. When you are saying God change my garments, you are saying Mwari bvisai upfeve wandakambofamba mauri. Mwari bvisai umpava wandakamborarama mauri. Mwari bvisai uroi wandakamborarama mauri. Bvisai godo randakamborarama mariri. So, first thing, when we are praying that God change my garments, we are asking God for forgiveness. We are saying, God, take away the old me. Take away the filthy garments that I'm putting on. Clothe me with new clean garments. So, first thing, you are praying and you are asking God for forgiveness. Then, number two, when you are praying for old garments to be taken off, you are praying breaking old covenants. You are breaking old covenants. These may not be covenants that you made yourself. These are covenants that you may even have made unconsciously. These are covenants that may have been made on your behalf when you were even unaware of it. So when you are saying, God, change my garments, you are saying, break every old covenant. Break ancestral covenants. Break every old covenant. I want to make a new covenant with you, God. I want to walk in the new covenant. So when you are saying, change my garments, you are also breaking old covenants, old cases, old verdicts that have been pronounced against you. You are breaking all those. So these are very powerful prayers. These are very powerful prayer points that you should pray fervently if you need a breakthrough in your life. There are some garments that you have to go. There are some garments that you have to catch fire. There are some garments that you have to be dressed with. There are new garments that you have to put on. New covenants. New promises. So That is another thing. Also, when you are praying for a change of garments, you are praying for a new season. You are praying for a new season, beginning of a new chapter in your life. You are saying, I'm letting go. I'm moving into a new season. I'm opening a new chapter. Change my garments, God. What are these old chapters? Chapters of poverty. Chapters of anti-marriage, chapters of divorces, chapters of unemployment, chapters of rejection, chapters of disappointment. Lord, clothe me with new garments. I need a new season, new covenants, new promises, new things in my life. So that is what we are praying about. Ndozva tiri kunamatira this week. We are saying, God, clothe us with new garments. Tipfekedzei hembe dzitsva. Bvisai hembe dzekusemwa, dzekurambwa, dzekuzvidzwa, dzekutarisirwa pasi. Mutipfekedze magarments matsva ekuremekedzwa, ekugamuchirwa, ekudiwa. So the prayer point for tonight is, oh God, let every old garment catch fire. Clothe me with new garments. What are these new garments? Garments of honor, garments of dignity, garments of favor, garments of elevation, promotion, garments that will mean enlargement of your territory, enlargement of your cost, garments of glory, garments of beauty, all those garments. So that is our prayer point. Tonight at midnight, we are saying, God, change my garment. Clothe me with new garments. Let all the old garments catch fire in Jesus' mighty name. So that is what I wanted to share with you. Teacher, we shall continue with this theme and this topic. We shall continue with this theme and this topic. I'm very sorry kuti vanhu vakawanda vatadza kuconnecta because this is a new account. I'm very sorry about that. But I'm going to share the audios in our WhatsApp groups. Also, those in Bedbridge or those who have got loved ones in Bedbridge, may you please inform them. We are going to be there on Saturday at Purple Heart near OJ's. That's where we will be. We have a day service on Saturday. May God bless you all. I love you, but God loves you more. Good night.